Yes, tirima mutare. Pane incident ndaona hapo apa mutare afirwa nemota yake. But wabva asvika wabva aklembwa. Aish apa paaklembwa pacho kumana ipothole here kana kuti chii? Mugero kana kuti chii? Zviro zvacho. Mawani. Chefu. Chefu mbosi. Murise. Murise, mira bhiyaro. Ndara chii chaitika? Ndaitawo problem mota. Ndaitawo breakdown anenge achitadza kupfula. Saka ndatosvika. Ndatosvikira nekanzu ndakatomira. Makatopaka mataura matura kutaura nawe here? Matura kutaura nawo. Havana kunzwisisa. Alright. So you will find kuti kana vanhu vatadza kunzwisisa. You have voted that's the only option yekuti tauta se. Oh, mota yatadza kupfula. Yatadza kupfula. Saka ndandamira. Chida kuona kuti izvo problem ndei. Okay. Saka before ndatombotanga kuti ndiburitse zvinhu nditore matriangles ari mashure uko. Wabva watosvika wabva watoti wakapaka pasikana zii. Pasipo. I tried to explain matter saini nditori naone parking this. Nditori citizen ino comply. Okay. Didn't even understand. Okay, aiwa, thank you mdara, thank you. Eish, apa gombarira apa pa. Ndokulembere munhu pakadai. Zviro zvacho.